Ndakangana nemakore anosvika 7. Ndichigara nemurandakadzi. Ndakasvika kuna Ishe. Ndikavakumbira kuti vandibatsire panhau yemota. Vakandibvunza kuti unochema mota. Une mwana here? Ndopa ndakati kwete. Ndikati rega ndikubatsire. So munhu anga asina mwana. Munhu anga asina mwana. Azari kutanga kufunga mota. Ataka kufunga motikari. Ndopa akabvunzwa iyo motikari nemwana chii chakakosha. Imama zvona pamwe. Ndazvona mwana. Hapana mwana. But akusi ndikushora zvangu. Maybe zvinodiwa nevanhu zvakasiyana. Oro angatosvika pakuita give up nakuita mwana. Akakanganwa kuti asaita mwana. Iye kushaya mwana uko vanoti anzi mbereko unogona kushayika. Kuti unogona kushayika. Kana Mwari akasika munhu nemufananidzo wake, kureva kuti munhu wese akamuda. Akareva kuti munhu wese achazvarwa, uchava nemukadzi akatakura mimba 9 months. Saka hakuna munhu angasekwa naMwari kuti asaite mwana. Ukationa patoshayika mwana something pane zvinhu kutoitika. Bozi vanhu hobo munoona chirungu, hameno chirungu. Vanhu hobo vanoti no, kana tisingakwanisi kuita mwana hatikwanisi kuita mwana, we can just leave, we don't have to suspect foul play. Ndio vanhu vanenge vakakanganiswa nekungofunga kuti hakuna varume, but pane pamwe panoda kutsvagirwa kuti uone kuti chii chingave chichiitika. Utsvagawo kana kuvanhu vaMwari, kana usingatenderi kuvaprofita, vamwe vanhu variko vemapasta, vanhu vanoona kuti voona kuti pamwe zvinoona kuitira. Ndava Mwari chaiye haambosika munhu waasingada. Mwari anosika munhu achimuda. Hanzi berekana imite se? Muwana. Ngona musina kuberekana zvoreva kuti Satani ari kutorusa plani yaMwari. Kwete zvoberekana zvekuzoita gwaro guri mwana gore. Kusashandisa mapiritsi ayo. Alright. Asi mapiritsi anobvumidzwa. Mapiritsi chipatara tinoenda, vana vanoenda kuchikoro. Family planning. Ushara wamwana zvinoda. Zvinoda nemachengetero. Vana unokwanisa kuzochengetawo. Alright, ndikuona. Bozi vanhu tikangona gemenzi. Autofoda vapostora. Anyway, rekatione murume anga akanganwa apo kuti mwana afunga mota. Afunga zvomotikari chete. Asi pakazosvika poti murandakadzi akasvika paneno nzvimbo. Akapiwa kalenda. Zvakatanga kuchinja. Pabasa kwandinoshanda. Ikasvika nguva. Amai vakazvitakura. Hapana kana nemacomplications akaitika. Vakabatsirwa mwana musikana. Vakaita zvakare. Pane umwe murandakadzi umweni wandinofambidzana naye. Zvinova zvandikakumbira panguva imwe chete. Akabatsirwa futi mwana musikana. Murume anga ane vakadzi 2. Murume anga ane vakadzi 2. Saka zvakanoita kwese. Paanga ane vakadzi 2 apa anga asiri kuita mwana. Anga asiri kuita mwana for 7 years. Zvati kwaari ndokwanga kuine mablank file. Kwanga kune nyaya. Bharo wa double. Ndo bharo pafadzwa kwese. Zvoti haumbofungiri kuti foul play. Aiwa kare. Kalenda yavakamupa iyi. Yanga itori kalenda chaichayo. Ya nemakalenda angu. Kana chiti angu ka. Asiyana nemakalenda atinotenga mamwe aya. Andakagadzirawo. Aisiro iri apo. Ndiwawo cha. Spark setup kalenda kaya. Ane ka ya pane zvakaitika. Kalenda yakatsotswa. Arisiri kalenda pane zvakaitika. Saka riratidze vanhu. unoona kuti vatomuri vasobuda zvizvaiti rukuoneka zvakanaka. Chii chiripo pamakalenda chakasiyana nema-OK? Kuna matiro nema-OK racho ndikatinamatiro anoita. Okay. Saka ndakangotoro taiwa ndikatiisawo kalenda yedu tokufananidza neminamato kufananidzawo nezvinoshandiswa nevamwe. Saka paunoripiwa kalenda iri urikupiwa kuti ari kubatsire panosvika musi wakati harina haro kuti unozopiwa date kusvika wakati, but ukariwana warigamuchira uchitenda unowana testimony yako. Mota makazombatira remunamato? Mota dzakufamba, mota dzakaita
mota dzakabuda ende dzakufamba dzoita dzake dzakafa ende dzakafa zvashuwa zvimweyo zvina zvekuti dzaita kuti makore dzimwe nemakanika dzichigadzirwa dzisingafambi.